Somunhu takangomuonawo akaflota ari pamusoro pemvura. Vamwe vanoti hanzi pane njuzu. It's more than 10 bodies dzari kavwa mudhem rere. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Pakati peWarren Park neKambuzuma pari pedyo zvakare nenzvimbo yerugare pane dhamu ranetsa. Dhamu iri rinonzi Blue Dam. Gore negore hapadarike makore akawanda musina kufira munhu mudhamu iroro. Nhasi uno tiri kumarinda ekumbudzi uko kuradzikwa murume akashayikwa musi weSaturday akazoonekwa musi wechipiri akayangarara pamusoro nevanhu vakanga vachirima kudhuze neikoko kuBlue Dam. Nhasi uno tauya pano apo patataura nevagari vekurugare veKambuzuma veWarren Park vari kutaura zvakanyanya pamusoro pekuipa kweBlue Dam uko pavakumbira kuti patorwe matanho kuti upenyu huchengetedzeke. Tataura nehama yaAbraham uyo ati vakatsvaga hama yavo kwemazuva vakatoenda kumapurisa achibva aonekwa ari mumvura umu asi akaonekwa aine zvinhu zvake zvese muhomwe. Isusu munhu takamushaya musi weSaturday akanga aenda kubasa so haana kudzoka kubva kubasa ndobva tangoshaya kuti munhu aenda kupi. Saka semunhu wechirume takangoti pamwe kuda pane kwaaenda kungava kumashamwari kungava kunzvimbo dzakasiyana siyana. Then musi weSunday taona tamuka kumashamwari tatsvaga mashamwari acho tafonera vataiziva vaifamba navo vekumabasa tawaridhi kuti ko munhu ari kupi. Takabva tashaya munhu. Taona nguva dzemasikati dzasvika tisati tawana munhu. Takabva taenda kubasa kunonzwisisa kubasa kuti munhu akanga afamba sei. Vekubasa vakati vakanga vashanda naye achibva abuda pavakapedza nguva dzake dzebasa. Vekubasa vakanga vasina clue kuti munhu akanga aenda kupi semunhu akanga abuda achitari kuenda kumba. Saka tazoona kuti kushamwari tashaya vanhu vese vari close. Foni yemunhu haisikuita, foni yake yakanga yangodzimwa from Saturday. So takazoenda kupolice, kuSouthampton Police. Vekupolice ndobva vangotaura kuti mazuva ekuti titaure kuti munhu is missing asati akwana. But chimborambai muchitsvaga nzira dzaangafamba nadzo achibva kubasa kana munharaunda imomo. Takatsvaga kusvikira munhu hatina kumuwana. Monday tikatanga futi kutsvaga since phone yange isiri kuti reachable tisiri kuziva kuti munhu aita sei. Tikadzokera futi kubasa tikafamba nzira dzese munhu hatina kumuwana. Then on Monday kune vakadzi vakanga vachirima vari kusaidi rekuBlue Dam ndopa vakadiscover kuti mvura mune munhu arimo. So sevanhu vemunharaunda vanga vachiziva kuti tine munhu watiri kutsvaga vakabva vangotifonera kuti pane munhu wataona kunoku ari kuratidza kuti ari pamusoro pemvura but hatisi kuziva kuti ndiani. Sinzi muri kushayawo munhu munokwanisa kuuya zveshuwa takasvika tichitongoona munhu nehembe dzaakanga apfeka nechii. Takabva taona ndobva tazomira hedu polisi kuti munhu aburitswe mvura tinyatso identify body. Saka ndozvakaitika. Isu munhu takangomuonawo akaflota ari pamusoro pemvura. KuBlue Dam kwamuri kutaura ku inzira here yekuti zvichida munhu akawira kwakachena here kunzvimbo wakaita sei? Munoziva isusu tichiri paconfusion, tichiri mustate yekuchema. We are still confused. I don't know what to say but mapurisa vachiita nyaya iyi vane zvavari kufungidzira here kuti zvichida munhu akakandwamo pane zvainge zvakashota here pavari muhomwe makasechwa here pane zvavakaona here? Muhomwe makanga mune foni yake mune makezi ekubasa zvokuti mapurisa havasi kususpekta kuti zvichida kupondwa munhu akandwamo. Paitwa postmortem here kabuda ichiito kudii? Postmortem yakaita iri kuti munhu akadrona ndozvairi kungotaura. Now takatarisa nyaya yeBlue Dam. Blue Dam iri kunzvimbo pakati peWarren Park neKambuzuma kudhuze neWestwood. Takatarisa nyaya yeBlue Dam iyoyo pane kutaurwa kunzi mawira vanhu vakawanda. Zvii zvamuri kuda kutaura imimi pamusoro peBlue Dam kuti kuri kufira vanhu vakawanda? Isusu munoziva kuti kana uchinzwa challenge isangana nevamwe vanhu haunzokurwadza kwazvo. Unozozvinzwisisa wasangana nazvo. But tinoona kuti
paifanira kunge pakatorwa 5 kubva kare, nekuti hama yedu yatisiya asi wekutanga vanhu vakawanda vafira imomo, ende vanhu vari kungoya vachingoburitswa. I think ndofunga there is one person ari kwanisa kuya achinyurura vanhu ava, vamwe havatogone kupindamo. So my worry is, what is the government saying, or even who are responsible with that dam, kuti vari kumbofungei nazvo since vanhu vari kuloza upenyu. Maybe vamwe vari kunopondwa vachikandwa imomo, maybe some are taking their lives, maybe hatisi kuziva. Munhu anogona kutongosangana nerape kana opedza obva anodhambwa imomo. So I think since dam riri mudhuze nemudzimba ende riri kukonzeresa kuti vanhu vasvike pakusangana nekurasikirwa neupenyu hwavo, dai patorwawo 5 kungava kudrena mvura kana machemicals angaiswe kuti zviitwa zvakadai zviwanikwe zvisingaitike, nekuti isusu tiri kutorwadziwa kuti maybe dai dam rakanga risiri mudhuze hatizive kuti zvaizoita sei, but tiri kurwadziwa and we don't know, maybe mangwana ndemumwe munhu anogona kusangana nesituation yatisangana nayo. Saka dai patorwawo 5 nenguva kuitira kuti situation yatiri vamwe vasazowirawo mairi. Tataurawo zvakare nevanhu vataura kuti zvakakosha kuti kana munhu uine zvinokunetsa utsvage munhu wokusheya naye. Namuchakabvu hapana zvidi information yakawanda yaakatitaurira maererano nesituation iripo pari zvino yatakatarisana naye, asi our concern iri panyaya yeBlue Dam nekufa kwaita vanhu, because tikatarisa nhamba yevanhu vafa muBlue Dam, nhamba iyo yawandisa zvokuti tanga tine chichemo as maresidents. We are nearby, so tive murugare, because vakatarisa yakasaranda Rugare, Warren Park neKambuzuma, asi muchitarisa tiri kuona nzvimbo yatora vanhu vakawandisa. Most of them vana vadiki vanoenda vachiti vari kunoswima. Izvozvo last time chipedzera kunzwa painzi pane gogo vakauyapo vachitawo zvavo zvechivanhu zvavaita, vakaendapo vaita se vashayika mugomberera. Saka tatikumbirawo kuti kuhurumende kana ichikwanisa kutinzwawo kuti kana pane anything chingakwanisa kuitwa paitwe maererano nedhamu reria rinogadziswa roita kuti paite se pasaitike maoccasions akadai so. Imimi muchiona chii chingaitwe padhamu chezvekuti mukutarisira kuti dai zvichida vakaridai so kana kuri kudai so tikwanise kuchengetedza upenyu, sekutaura kwaita vabva uye zvinezvi vati zvinhu zvaita zvinorwadza hatidi kuti zvizoitika futi kune imwe mhuri. Mumashure kune mhuri dzaichema pamusoro pevanhu vafira muBlue Dam, iye zvinezvi nhasi uno imhuri yenyu iri kuchema munhu afira muBlue Dam, zvekuti mimi mungati mimi ine mafungiro angu dai vakadai. Ine mafungiro angu ndiona nge masolutions awo aripo, because tichasa nedhamu reria idhamu ridiki, tichasa ana Kariba this time rombodzi yavharwa vachishifta mvura vachitransfera mvura. Irera dhamu I think inini suggestion yandinayo kuti dai yavhurwa mvura yafamba, then tine mamarabos ari kuya ari kubva mune mamakomo roya roita se dhamu reria I think rinovharika is what I see, because pakatasa inonzi Masowe Dam netime yoti mvura ikambovharwa vanhu vanondokrosa netsoka achifamba meme, but that one is it's a small dam yekuti government vakakwanisa kuti pawanikwa maresources rovharwa dhamu reria zvingatotibatsira, because vana vari kupera meme kuti takatarisa ipapa I think if I'm to witness it's more than 10 bodies dzakaita se dzarikavhwa mudhamu reria. Tiri kuti dhamu Mazowe Dam rakaita kucherwa kuti vaone kuti zvavari kuita, dzimwe wakaribwe kuti rakaita kuti rakagadzirwa kuti tione magetsi. Iro dhamu iri rakambouya sei? Vanhu vemukambuzuma kana kuti kurugare munoziva kuti dhamu iri rakatanga sei? Tichingonzwa nerondo yedhamu reria inonzi paivakwa Rainbow nezvimwe zvidhina zvakavakiswa dzimba mukambuzuma ndopaicherwa dhaga reria. Saka ndo nhoroondo yedhamu reria kunzi paivakwa Rainbow iri paseri paya chitasane dzimba dzimwe dziri mwanzi painzi ndopaibva dhaga raita se raishandiswa padzimba idzodzo, ndo nhoroondo yedhamu iroro. Tinoona kuti dzimwe panoshayika vanhu vanotaura zvakawanda wanda, vamwe vanoti aiwa munhu akazviwidza, vamwe vanhu vasati vaizoziva chii chakaitika. Asi kana kuti iri suicide tiri kuona kuti varume vazhinji mazuva ano dzimwe nguva vari kutora upenyu hwavo. Imimi muri murume, chii chamungade kutaura kuti isuicide zvichida dzimwe nguva zvaikwanisa kunge zvakabatsira?
I think chidzotirongopa kuvanhu vechirume tivarasa statistics as even worldwide zvinotaura kuti varume vazhinji vanokomita suicide. Nyaya iringoripo chete chatirongopawo kuvarume kuti if kana tikaita maproblems let us share kuna vamwe vedu. I'm sure zvinotibatsira because I'm sure if you share a problem that's the problem yasolva. Dambudziko ndoranda taona nge ritoripo because statistics dzinotaura dzega kuti varume hatikwanisi kuita sekushare chinhu nevanhu. I think kushare chinhu nevanhu kunotibatsira another time muupenyu. Hatina kusvika takangonzwawo masikati tichingonzonzwa kuti anzi Abraham ari kunzi asvikanda muBlue. Hatizivi kuti chii chakaitika. Asi nyaya yeBlue Dam iri kutaurika ndeyekuti kuBlue Dam kwapararira upenyu hwevanhu vakawanda. Zvakanyanya. Chii chamuda kutaura imimi semugari anogara kudhuze nekuBlue Dam ikoko? Isusu tokumbirawo kuti dai zvichigona ngavavhare dhamu iroro raperera vana vechikoro vanozvikanda vakawanda, vakadzi, varume, vana vezvikoro. Saka tokumbira kuti ngarivharwe. Vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro peBlue Dam. Imi makanzwa kuti vanhu vanoti kune chii, vamwe vari kutaura kuti vamwe vanoti hanzi pane njuzu. Ndokunzwa kwatoita, asi inini handisati ndamboriona kuti dhamu racho rakamira sei. Handina kupfumbira ndaendako. Kufunga kwenyu mimi dhamu iroro ringapedzwe sei, ringavharwe sei? Nokuti vanhu vari kupa masuggestions akasiyana-siyana. Vamwe vakanzi ngapaiswe fenzi, vamwe vakati aiwa ngamuiswe matombo kusvika pasisina mvura, vamwe vakati ngaridhireni. Imi munofunga kuti ringaitwe sei? Kudhireneka ndifunga kuti unodhireneka nekuti rane makore kubva isusu tiri vana vadiki takurira murugare, kubva tiri vana vadiki ringoripo. Saka tisingazivi kuti kana richikwanisika kuti vakaisa zvavo fenzi kana kuti vovhara kudhirena mvura haingambodhireneka yaane makore. Ngavavharawo Blue Dam iroro. Vazhinji vanga vachitaura nyaya yaAbraham kurugare vachiti anga ari munhu wevanhu. Zveshoko. Chii chamuda kutaura imimi pamusoro peMuchakabva? Muchakabva aiva munhu anofara asingatsamwire vanhu, aitombotamba nemwana wangu tiri next door next door. Vakakura vana ava tichiona anga ari munhu ari right. Imi muchinzwa kuti Abraham ari kushayikwa, mozonzwa kunzi aonekwa akafa kuBlue Dam azvikanda mutombo, zvakakubatai sei? Chii chamungade kutaura zvakaitika izvi? ZvaAbraham zvakatirwadza, tikati chii chikonzero chakonzera kuti anozvikanda kuBlue Dam. Takarwadziwa, hatidi kunyepa. Isi takazozvinzwa chizonzi Abraham anozvikanda mumvura, zuva racho iroro achizonzi awanikwa ari ikoko. Ndozvatakangonzwawo. Pese apa ndasingatombozvizwa kuti Abraham haasi kuwanika. Takazongonzwa chizonzi Abraham ari kunzi awanikwa ari kuBlue Dam. Tinoona kuti iye zvino izvi nyaya dzevanhu yekunzi munhu atora upenyu hwake dziri kuramba dzichiwanda. Chii chamungade kukurudzira imimi? Kuri kuti munhu ashushikana zvingazobatsira kuti munhu asatora upenyu hwake? Aiwa, tinoona kuti kune munhu kana washushikana zviri nani kusheya nemunhu waunowirirana naye. Une madzisekuru, une madzitete, une hama. Sheya nemunhu uchimudza kuti nini ndanetsikana nezvakati. So tukagara uchiti ndezvangu ndega ndozvozopedzisira zvakusvitsa pane nyaya iyoyo. Takanzwa before asati atombowanikwa kunzi Abraham ane 3 days asingawaniki. So musi iyoyo same day iroro ndo pandakazofonerwa natezvara wavo vachitondiudzawo kuti ndozvaitika kuti Abraham azowanikwa, but awanikwa akashayika. Abraham maimuziva here? Munhu engakura zvakadii aine mhuri yakakura sei? Abraham nditika kuti andiri musame stream kubva kuhigh school chaiko. Saka munhu wandaiziva kubva kare. Akazosvikawo pakuroora nemudzimai wake vakaitawo vana vaviri vasikana. Mataurirwo ari kuitwa nevamwe nekuti dzinonga panofa munhu, vamwe vanoti pamwe akandwamo kana kuti azviwisiramo. Kana kuri kuti aenda azviwisira, tinoziva kuti inenge iri suicide. Semunhu wamakakura naye, pane zvaimunetsa here? Pane zvaakambotaura here kuti ahana munhu waakambobvira asheya naye zvinhu zvaimunetsa? Nekuti pese pandaionana naye ndichitaura naye handina kumbonzwa anything kuti pane zviri kumushungurudza here kana pane zvinhu zviri kunetsawo mukati muupenyu hwake. Munhu wekuti taigara chingoonana because ndinogara murari rimwe chete naanatezvara wake. Saka paiuyawo vanatezvara wake semunhu watakakura tese taingoonana chingotaurawo nyaya dzedu just in general. Hapana kana anything chandakamboona maybe kana chandakambonzwa chaimushungurudza.
chii chamuda kukurudzira nekuti dzimwe nguva zvipato neumwe munhu ari kuti pamwe regai zvinhu zvandiomera regai nditore upenyu hwangu chamungade kukurudzira imimi zvichida kunyanyanya kuvarume nekuti dzimwe nguva varume kuti kana vane zvavabata zvinenge zvingori inoita pfimbi ingori mumwoyo zvamungade kukurudzira. Alright, ndinongokurudzirawo kune vanhu vechirume kuti tisachengete pamwoyo zvinotishungurudza. At least munhu tsvaga munhu waunoshayawo naye, ingava hama yako kana shamwari, because ndotenda kuti a problem solved is a problem. A problem shared is a problem half solved. So zvinobetserawo kana tikataurirana nevamwe, tikaudzawo vamwe vedu, so that maybe we can tokwanisa kuwana masolutions kune hama neshamwari dzedu dzimwe dzatinogarisana nadzo. Zvakaipa kuti munhu urambe wakachengeta zvinokushungurudza mukati memwoyo. Nyaya yeblue dam ikuramba ichingotaurika. Imimi kudhemu munokuziva here? Tikunzwa kuti vana vanomboendako vachinotwina. Imimi muchikura makambosvikako here? Inyaya dzipi dzamunonzwa pamusoro peblue dam? Yeah, blue dam ndikangoti takakurawo ritongoriko, and takanzwa makezi akawanda evanhu vakanozvikuraira imomo, vakanozvikandira imomo. Chii chamungade kutaura nemi nekuti kana nzvimbo iri kuramba ichingotora upenyu hwevanhu pane matanho anofanira kutorwa. Chii chamungade kutaura imimi kune vane simba racho zvichida kuti pamwe iyo blue dam iyoyo tisazodzoka zvakare kuti kwafira mumwe munhu? Ini ndofunga kuti dai zvaibvira kuti dai nzvimbo pafushirwa hapo dai zvaibvira, because makezi acho ari kuramba achingowedzera yevanhu vari kuzvikandira imomo vachizviurayira imomo. Saka tinongokumbirawo maybe if possible kune vakuru vane simba racho rekuzvikwanisa kuzviita kuti pakwanisa kupreserva upenyu hwamo vanhu, dai zvaibvira dai yavharwa nzvimbo demu iroro. Tataura namai vepanext door pakazvarirwa Abraham, avo vati vakamuziya kubva achingobva kuzvarwa. Vati ivo Abraham akatombofonera mwana wavo achitaura kuti ane zviri kumunetsa. Ivo vari kutozvipa mhosva uye kuti havana kukwanisa kutora nguva yekuti vataure naye, zvichida ingadai asina kusvika paasvika nhasi uno. Zvokuti Abraham ari kushayika handina kuziva mwanangu. Ndakazoziva ndiri kumunda kunzi Abraham musi Tuesday vanhu vakunditeera kumunda kuti mwana weshamwari yenyu panext door ari kunzi awanikwa ari kublue dam kuKambuzumu. Ndopandakabva ndauya kumba. Mwana uyu ndinomuziva kubva ari muchechi, ane eji nemwana wangu. Aipinda chikoro naGraham Zambuko, ndinonzi mai Zambuko, tiri panext door nana Abraham. Saka amai Abraham taiwirirana zvokuti taienda zuva redu kusikero pamwe chete. Ndikanonoka ndaiwana mama vafanondiisira Zambia panumber 1, ndaingoziva kuti number 1 ndeyangu. Ndosvikogara naGraham naAbraham pamwe chete. Vakakura vese vachitamba vese. Ari mwana akanyarara, ende muraini handina kumbonzwa mbiri yake yekunzi atukana nemunhu kana kuti aita noise nemunhu. Ndingangoti ndo unhu wandoziva 1 waAbraham. Kusvika apedza chikoro, kusvika atanga kushanda muindastry, mwana wangu Graham anoshanda murailways, vachingofambidzana. Chandiri kuyeuka 2 weeks dzapfuura, Graham akandifonera kumba achiti mama, ndafonerwa naAbraham ari kuti aomerwa neupenyu. Ndikati aomerwa, zvikanzi mukamuona mwana wenyu semwana ane rudo, mukamuona momupo kana $20 kuti abatsirikane, zvinhu zvakamuomera, akaomerwa chaizvo. Akabva angogumira ipapo mwana wangu. Neni ndakabva ndati mwana uyu ane rudo. Aita akasvika pamba, mama makadii nevana? Otosvikosiya andipa kana $10 kuti mama mutenge muriwo nevana. Ndingangoti ndo hwanga huri hunhu hwaAbraham. Machembere ese muraini vari kuchema. Abraham anga asingapfuure munhu asina kuti makadii, kana kuti muzukuru $1 ugotenga chakati kuchikoro. Ndo hwanga huri hunhu hwake. Anga ari munhu akanyarara kusvikira ane mudzimai nevana 3. Handina chakawanda chandingataura, nongotaura kunaka kwemwana uyu, kwete nokuti afa, asi kutaura kumuziva kwandoita. Saka dhamu iri tiri kunzwa kuti vana vaperera mudhamu iri. Angoita kana mwana asikana aita nhumbu, unongonzwa chinzi awanikwa kudhamu, azvikanda chii. Saka zviri kutirwadza mwanangu.
Gogo, tinoona kuti iyo zvinezvi pautaurwa zvakawanda vamwe varifunga kuti akaita kunozviwidza kudhamu akazviuraya. Mwana wenyu paaiti aomekwa neupenyu yangu yenyaya yemari here kana kuti haana kusheya naye here kana kuti akashaya munhu wakataurira zvaimunetsa? Ini matauriro akaita Graham kwandiri achindifonera aita aomerwa nenyaya yemari. Ndoda kutaura chokwadi zvokuti mwanasikana wangu last born anonzi Linete akaenda kudhemu ikoko achitowana achiri mumvura, anotaura kuti kunoita kunge kusuka ganda inyaya yekuti anga agarisa mumvura. Handina umbowo hwokuti nditi akapondwa, ipapa handina ruzivo mwanangu. Tinoona kuti munguva kana munhu taomerwa tinosvika pakugumirwa neupenyu toti zviri nani nditori hangu upenyu hwangu. Advice yamungade kupa imimi kuvanhu kuitira kuti tisazosvika kunge pasituation yatiri nhasi? Ndinoona kuti kana waita dambudziko rakuomera sekutaura kwakaita Abraham kuti jii ndaomerwa neupenyu, zvinhu zvandiomera kubasa. Mwana wangu akaitawo nguva yekuti vasangane vagare pasi vanyatsotsanangurirana azive dambudziko rinani rina Abraham. Saka tese takanopa kuneta, ende ndonzwa kurwadziwa. Akafonera futi mwana wangu musikana akati Linete, nokuti mazuva ano taomerwa tisina mari, hanzvadzi hauchadi kutaura nemusi wa12 September waakafonera mwana wangu achidaro. Saka zvinoratidza kuti anga aine dambudziko raanga ainaro. Tese tiri kuzvipa mhosva kuti hatina kumuwanira mukana wekuti titsvage dambudziko rake tirinzwe kuti rakamira sei. Taakungotaura sezvichabatsiri mwanangu. Ngangoti ndo mashoko andinawo. Mimi munogara kupi? Ndogara kuWarren Park. KuWarren Park kune vamwe here vana vanotombokrosa vachiuya kuBlue Dam kana vanhu? Kana isusu tinotombopfuura napo panototyisa. Kana tichitopfuura napo unotoona kuti pana hapana kumira zvakanaka. Kune vana vezvikoro vanoyambuka vachiuya kuzodzidza kukambuzi padhuze nedhamu iroro. Inzvimbo iri pakati pevanhu. Isi nguva yatakauya muWarren Park rakange zvindoripo. Kubva gore radaya muWarren Park 81, gore negore kunotofura munhu. Hazviite kuti kusawanikwe munhu kunzi gore rino kwapfuura kusina kufura munhu. Vanhu atsamwa, watukana kumba kwavo anoenda kozvikanda umomo. Vamwe tinongoona vakangokandwa saizvozvo. Munhu angonzi kwawanikwa munhu, hatizivi kuti anenge apondwa nani kana kuti hatizivi zvinoitika ikoko. Kune madhamu matatu, asi iri rinonzi Blue Dam iri rakaipa. Kwaiva nerimwe rainzi Reza rakambonzi fusirwe ikoko hakuchafiri vanhu. But Blue Dam rakashata. Kana mukasvika ipapo munongoona kuti hapana kumira zvakanaka. Chii chamunoda kukumbira imimi kune vane simba racho kuti zvichira zvingaitwe paBlue Dam iri? Dai kuri kuti hurumende ndiyo yatiri kukumbirisa kuti dai zvichibvira dhamu iroro ngarivharwe zvaro, nokuti hazvingatinakidze kuti gore negore vanhu vachingofa. Kana mukabvunza ani nani ukambuzuma kuti hapapfuure gore pasina kutofa munhu kana wairi wapinda mudhamu. Pane umwe mwana akatobva kuWarren Park achimhanya atsamwidzana wakasiyiwa nevabereki wega vega, wabenana zvinhu zvishomanana, akabva kuWarren Park achimhanya kuya kozvikanda umo. Tikatomuiga jaya uyu mumwe handikwanisi kugara kwadaita 45 years ikoko. Vanhu ndofunga vanotosvikawo kudarika kudaro vanhu wafira muBlue Dam. Tokumbira hurumende nevatonzisesawo nekuti pagore rapera harina kufa munhu, gore rinoita sei rafa munhu. Mwana wechikoro grade 7 form 1 form 2 akangozvifunga anaenda kungozvikanda. Izvozvi inini wangu mwana mukomana kungomutsudza kuti usadetsana namukadzi, anga atonditi mwedzi wapera njaa mukaite so ndakure nozvikanda mudhamu. Izvozvo handichagona kumutsudza nokufunga kuti ndikangomutsudza zvinyasha anobva aenda kuzvikanda pai mudhamu. Tikukumbirisa hurumende netsisi ndiriwo kuWarren Park futi naivo vabva pano kutaura neni ti next door tinorwadziwa. Izvi patakanzwa kuti mwamu wedu wafiriwa pa next door wafiriwa namusekuru wake. Hatina kudya kubvira musi watanzwa chipiri ka tabatikana kuti kodhamu roi vanoriita sei. Ngavada kumbira hurumende vangoripfutsira nekuti zvino chokwadi kuna vana kwedu kuWarren Park vanoudzidza kwambusuma vamupa Road Cross
vese vanofura nepapo, vamwe vanofura namusati madhamu masho, vamwe vanofura zvokuti vana vakangodenhana nguva muchana ipapo, mumwe akangotsamwa akutozvidonhedzera mvura narufesa. Kukumbirisa kunyanyisa, kukumbirisa kunyanyisa kuti tozviita sei, asi kupira kuna hurumende ndokwakanaka, nekuti isi tiri vanhu hatigoni kuzviita zvo, asi hurumende ikapinda inoita sei, vanokanda kuzvimotikari zvakafa chichi, vakanda ndichasvika richaita sei, richazara kusvikira zoshuwa mafu. Tanzwa naro dhamu, ndotikumbira hurumende izvozvo.